Baba Amanyange, takuona muchinakirwa nengoma, mungatange nekuzvizivisa kuti zita renyu rizere ndiani uye chechi yamunopinda ndeipi? Ndinotenda nekuona ikoko amusimi mega kune chakadyarwa mandiri nedenga, ndine package yedenga yeMandiri. Zita rizere ndinonzi Stephen Manyange, ndakabarwa kwaMurewa kwaMukarakate 1968. Makazvarirwa mukerekere vaManyange? Ndakazamura ndakayamwa ndere mukereke, nekuti vabereki vangu vakangondibara vari mukereke, izi ndikarerwa ndirimo kubvira Sunday school. So ikereke ipi yose? Chechi inonzi United Methodist. Kubva ndiri mudiki Sunday school kusvika ndaenda kuchikoro, kusvika ndaenda kusekondari kwaMurava Mission, takanga tichingopinda muscripture yenye tichiimbawo, but hazvechipo ichi zvanga zvisati zvakuoneka kuimba, kungoimbawo ndaimba kubvira ndiri youth. I was a great singer. Ndichidaitowa chorista wekusekete yekunhowe kumusha kwaMukarakate. Ngoma zvangu ndaibatawo dzedu dzemajiti dzakangoti ndiri kuprimary chaiko chaiko grade 5 6 ndaitobata dzejiti zvekutokwidzwa pachituru kutoimba pamanhamo zvekutonzi mwana uyu ndiwe kupi. Ndaitorowa, ndaimborwa dzejiti kare, ndo ndaenda hangu chechi, asi kare majiti ndo anga akatekeshera. Zvechechi kazhinji mudzinamo kwaitwa majiti. So ndaitowaroera ngoma ndichitokwidzwa pachituru kuti ndisvikire mutumba. Naiga ndopa vanhu vakatanga kuona kuti pane chipo chiri mumunhu. Naiga sure. Aiwa, tinotenda isusu tafara kuti tizokuti huyai titaure, tanga taona kuti izvi zviri outstanding. Ko goko rarirwadzi here notomboona richitsimbirira, tomboona futi momborova neruoko rumwe chete, tomboona mombosvetuka rhythm isingarasike, zvinouya sei? Zvimwe zvacho pamwe pandinozvishamisika, asi kuti zvinhu zvamutsinga zvekuti
indonakirwa nengoma indonzwa kuri kuzipirwa ndinonanairwa nemasvosve ndikaona dehwe remombe maiwe zvangu ndinosvikirwa imhanizwa dzedenga akagara pandiri. Kozoya tiri kuona kuti haisi ngoma chete yamunoridza munosanganisa nekutamba, zvakare tiri kuona futi paine hosho. Chinokunakidzai kupfuura chimwe chiya vanonda kuona kuti hosho inorohwa futi. Chareke yandipinda kusvika mumwongo ngoma handigonere ngoma nekuti ndika ndaitenderera ndaibhabhatidza ndaisa gokora ndichisa full stop negokora ndobva ndanosvotika ndonokwakuka ndaku aiwa gokora irandozviziva kuti ndo masystem acho tida kurova satani chekuseri anozvironda hedhwa panapa anozvava kunodaiwo atatokuseri. Asi uko chimwe ndinoona futi munoshaura dzimwe nziyo sekuona kwanda nchiita pane dzimwe nziyo zviri kuuya sei zvese zvinezvi pamunhu mumwe chete? Ndikaona ngoma isingabatwe mushe kana pakaita PA system maiki inongoiswa apa ngoma ndakabata kunoedza musantauri. Yes, I can do that. Izvozvo ndoita ndega ndikaona ngoma charoki ya rhythm yangu yandirasa munhu ari kubata ndochibata zvese ndoti chindipai maiki pano aiwa tosota nyaya dzacho. Kune vanhu vasati vatendeuka hatingasiye nyaya iyoyo, mungavati kudii muchidimbu nezvekereke yeUnited Methodist vabvuwi wane gapu renziyo dzenyasha. Tingati gospel music it's a therapy, inorapa even ukange wakaremerwa munguva yekusurukirwa munguva yekunge zvinhu zvisina kumira mushe ukainge wanzwa gospel music yarohwa nemutiremera wechibvuwi mushonga unorapa unonzwa kureka munhu wese anodairira. Chititaurirai zvino bhaibheri rinototaura kuti munhu anofanira kunge achidya nechipo chake. Imimi makasununguka here kuti munge muchikokwa pamichato, pamdzindufu, pachii? Mune gurupu here kana kuti makangozvimirira mega kana munongosanganawo sechechi? Zvakamira sei? Tine gurupu ratakayamba 2016 so far tine one album inonzi nzvimbo yakanaka. Gurupu redu inonzi Transfiguration Gospel Choir TGC. Inini ndiriwo the director vision yandakangopiwa ndakarara kwangomuka ndichitaurwa wabvu wangu kuchitungisa paseke east kuti ndo chiono muono wandapiwa ndirere ndakabva ndangoratidzwa zvese nezita Jesu ari kukwira kuenda kudenga paTransfiguration paya ndobva zvangoya zvese zvakatongodaro ndobva ndamuka ndine zita ndobva ndarikuta timu yepachechi we started gupiro nevanhu vepachechi paseke east United Methodist wabvu tatine mayuthi zvakare dzowamwe wakazoenda kuti mamwe machechi wamwe wakaenda kunotsvaga ufuro hwakasvibira kunze kwenyika. Saka takasichizostrecha mapapiro edu takazostrechawo ruoko rwedu bva tanotorawo vamwe kuenda from other masecrets ari within Harare. Tine vamwe even vafana vedu vatimemba navo vari kwamutoko tekete basa toita kwamutoko kazhinji tobva nevashoma tobata newa mutimu redu kuna vakomana varume 3 vafana vedu vechidiki 3 vari kwamutoko watinoshanda nawo tinongonobatana nawo toita timu one. Naika iyo weekend is we are speaking musi wa 9 tine invitation mairi tumbuso iri kumarondera kune timu richaenda iko ritungamirwa naDhunda mamuona Dhunda uyo akasimba tinoti chikatrivu Dhunda ndiye ari kutungamira rimwe group. Ineniwo Friday ndikuenda kwamutoko unonzi kwaHunu pamusha wekwaMasanga kune matombo ariko mairi saka ndiri kubva ndiri ndega nengoma ndosangana netimu 3 vakomana vari kwamutoko basa roitwa Saturday ndobva ndadzokera Sunday ndikudiwa kwaRusape kune mhuri yakandidaidza wani matombo awo 10 saka ndakanzi ndega hanzi ino tatadza kusimudza kwaya ndakanzi ndega ngoma yangu so ndiri kudzifambira I'm a man on a mission. Ndiri kuenda ndakatakura mutumbo wamamushona uchitendererwa uyu ndega ini ndodzifambira ndiri ndega chanowazora bhata iko kumushanzi wari kutaura vachanakirwa zvokunakirwa zvezve. Imwe nyaya ndachida kunzwisisa ndeyekuti imimi munogara kupi? Ndaonzwa munongotaura zvemakurusedzi kwamunoenda nekwakasiyana siyana ndatopedzisira ndisaziva kuti munogara kupi chaiko. Ini ndiri munhu wevanhu asi kwandinogara kuchitungwiza kuseke kuunity L ndokwandinogarawo nemhuri yangu ndichipinda paseke east United Methodist iri kuL iko ndokandopinda. Naika chekupedzisira nchekuti kana vanhu vachida kuwana music yenyu uyewo zvekare vachidawo kukuhayai vangakuwanei sei? My number ndogona kudaidzirai ichokwadi bhai madaro
yangu namba inini ndakatopiwa nickname yekunzi Manyange Ngoma, ndo zita rangu randakuzikanwa Manyange Ngoma. Yes, Amen. Ndakabhabhatidzwa. So ndikasangana vanhu mutaunda to celebrate kuti ndara usi uri kunetsa nengoma here. Ndinonda to celebrate. So namba dzangu dzoti 0775 197 831. Iyoyo inowanikwa zvakare pamhepo pamasaisai WhatsApp iripo. Vanoda kutiona vini pafacebook page yedu tinainonzi Transfiguration Gospel Choir Wabvuri. Munotoona mukaenda paTikTok I'm also there. Ndinenge ndichiita ruzha ipapo mukakutsvaga account yake inonzi Stephen Manyange. PaTikTok I'm there, ndine imwe video rinotonedza rakoloka almost 68k kutaura kuno kuri retreat kwatakamboenda kune imwe funeral. PaTikTok ndiripo zvakare. Kwasara YouTube ndiyati kuti tikaoda fanika imimi nyanzvi dzinoona nezvemasaisaya mukatibatsirawo kuti tiwane kuvhura iwoyo mukota iwoyo pamwe tingambokamburawo. Handiti mashoko enyu kupedzisira kumhuri yese yeZimbabwe iri pasi rose muno muZimbabwe nekunze kwenyika. So kwangu ekupedzisira hama wadiwa muZimbabwe tiripo we are men on a mission. Tikuda kufamba munyika ino yese yeZimbabwe. Taipedza toda kuenda kustretcha beyond the borders. Kunge tangoenda beyond the borders, I know kuti UK will be knocking on our doors. Toenda tonovabikira zvinokwana, ikoko tinovapa zvinokwana, pamwe pacho vanogona kuzotirambidza kudzoka kunyika yechizvarikwa kune rupufete rwedu. Tawanakidza ikoko. Ngoma yasotwa. Maifana kuitwa broadcaster. Amatora chipo changu ndatosaranizira. Aiwa panotauro. Anditi kuno kukatasangana ndekupi kuno kuti vanhu vazozvishuwa munofamba hamungowanike kwaseke chete. Kuno ndo kunonzi kumaramba mutawatawa inonzi VMP district. Uyu wataradzika mwana watete wangu late Siya Chibanda. Tamupa a befitting send off. Manheru tanga tiri pabasa iroro rekuimba usiku waitwa basa. Muna kurara 3 am around after 3. Tazongono 2 minutes kuti tione kuti tibatange basa rekuseni. Tichibva tazochikondinya kuuya kuno. Tinopupurawo basa rakanaka aiwa tati kunzwa usiku hwese. Tinotenda baba Manyange nekusanganawo nesu pano paSly Media TV. Tinoti Mwari ngaramba achikushandisai basa raMwari riende kumativi mana enyika. Sekuprofita kwamataura aiwa UK ndakupai zvangu passport yekuti muende, ndakupai visa rekuti muende America, tatiendai zvenyu. Tinotenda maita basa. Tatenda baba wangu. Tinotenda.
Mama Nyange, ayo amune chipo. Adirika, amune chipo chenyu. Ayo, tiri Islam Media TV. Tatenda. Thank you.